Difficult slew, Ndokurova demo round kick one shoe, Ukapupu mafuro say yari shampoo, Nago Wagareba country, Pampu, Wayamin Chajirungu, Wachidi my grade 2. Pray me, I pray to Jah bless you. Africa Tini was a bata. Yo, cho. Hoi, hoi. Tell me. Andaka garandaka namira pangoma kunge glue foko vatoka kusorova ne kampu one by one dokudai muri two kotama muriva me ya ready for slew dokurova demo round kick one shoe ukapupu mafuro say yari shampoo nango wakareba country pampu wayamin chajirungu wachidi my grade 2 pray me I pray to Jah bless asindika tini wasakila ndoti hey you dakutamba iwadinga tell you diri baba wako I produce me no fight with you I can't this and the imbe nema melodies. Vanofunga vanondidonedza manje assist. Ndinofembesa madinga photosynthesis. Saka akanda this. And the imbe nema melodies. Vanofunga vanondidonedza manje. Yocho. Bata ndinobuda nemadzira kunge foko. Ndikatini wandinoita kunge mboko. Ndiri kufambira mudenga sechikopo. Avakwanise kundimisa vadoko. Ndiri mugai ndakakurira mukotokoto. Ndinopidigura zvimoko kuti ngondogondo. Mari ndiri kutsvaka hopo samatofo. Pandinosvika ndinobatisa chimoto. Vakangwarira pamasamase madofo. Ndinotoda zvipakera kwete mangofo. Hatisi tepi inopfunduka zvenyobvo. Harisi bifi mavheji saka ikofo. Ungwaru hwakupera chimbo ndipo moko. Richisanope machисanosunga. Nasi vanopakwanya pano kunge chopo. Pamakumeso sezvitindo saka logo. Tarisa uone fashion yangu lepo. Ukandiguma unochekwe wene cheko. Kana zvakushota manyonorutsa nyongo. Tiniwane ni haupore kunge songo. Vanozviziva ndine bounce kunge Diwali. Kilimanjaro wemangoma Muhammad Ali. Tinoridza ngoma sefuti dzepati Tripoli. Tambira kure unodona Yocho. Auze kuti Lalo say so. Foko. This is Ross Lalo. Vietnam Empire that me say. Oh gosh. Yo. Maita ite rasta. Eka kamdara. Ayo mazochinyanyira. Zvinototisimbisa. King man vamakapesera kuuya takambobvunza. Tikati mangoma manyuwana anouya gore risati raperere. Tikati mangoma uyere. Rekesa uya mdara. Dzauya. Tatoya dhanso zeta sei? Dzauya mdara. Uchira kuti mazuva ari kutera mageto ite tsima makwadza. Maizi mdara, ndinogadzira masingles esama zvekuti DCH chiri kuputika. Musadaro ra. Chagara ndichiri ku Vietnam. Saka chinopasanwa irireika. But ndokwa chiri ku Vietnam. Achisi kuriliswa. Maizi waizia. Unganonzi chimdara. Tony top. Ingoripita tu madinda, ingoripita tu madinda. Apana patija zopata pasira madinga. Richiva pana Lalo, richitsoka pana kila pana Lalo, richitsoka pana. Ipita tu bata. Okoya Empire. Yeah. Ona rasta. Takutomisira mangoma ipapo. Anditika. But mageta tsada kuzoti zvanzi muri kuchimhanya here. Mangwana boys ndiriko. Muriko? Ndiriko mangwana. Koko zvanzi mutwini wenyu. Yeah man, nasa asku fila bonus. But mangwana ngari ready. Uraya. Saka isi danger. Isi danger. Ukoona nini uona iye. Ukoona iye uona nini. Mapedza rasta. Saka mangwana. Girozi nenge iripo. Vietnamese yese. Wemusimbise. Ko amuna zvimasiti zvamukuvigira mageto youth here. Zvanzi pese patinokuona munonzwa pamageto youth mangoma. Ndizvozvo. Tine ma DVD yatakagadzira. Right. Atitautira se tipe vanhu mangwana. Musadaro. Saka ngoma dzinozotenderedzwa. Ngoma dzaibva mafana kuti muchingodzinzwa. Musadaro. Maiziya. Zimbabwe is Ross Lalo in the building tonight. Ross Lalo maita bo. Andisika yota. Makavimbisa kuti mangoma ari kuende tinodaira kuti mangoma auya. Andisika mdara. Mangwana mageto youth obvious haisi danger. Zimbabwe before Ross Lalo vaenda. Kana muina chamuruda kubvunza just send it on WhatsApp number right now. 0775897897 tauraina Ross Lalo. Elder Vuyo. Thank you very much for coming through Maita Basa.